tiri kuinda here kudenga tose, kana kuti pane vanhu vari muchechi nhasi vakaiswapo naSatani kuti vabetsere vanhu muchechi kusaenda. Kune nhengo mbiri dziri muchechi. Kana usiri ajendi yaSatani, automatically uri ajendi yaMwari kuponesa vamwe kuenda. Ukasvika murengi, kune vanhu varimo vanogara 24/7 varimo, but vasina kwavanoenda. Ukavanzwa vachilodha mabhazi kana makombi, unofungidzira kuti ivo vanoinda, but kana bhazi razara unoti chindipai yebasa, iye otosarirapo. Kuna vanhu vakadero chero muchechi nhasi, vanoimba navamwe mungwaya, vanototsigiravo building committee kana pachidiwa mari, vanotosponza zvirongwa zvechechi. Kana pakashota zvinhu panyaya dzokunamata, ndo vanotanga kusimudza maoko. Ukavatarisa zviso zvavo zvakafita kuva vanhu vanoenda kudenga. Kana akagumbugwa chero nedombo unoti oh my god, vanhu ivavo vanogona kunge pasina kuri kuitwa. Mawindi echechi ndiani wakaburukira bhazi kuti windi wandiitira rafu? Ndiani? Success without a successor is not a success.